tembea yusaipatik auya machitani ko kwete ko Coca-Cola ko iringe bafonko ko antichwa uko kwenu kwakapakwa mbapa makokona apatwa chibanza ngeruoko kondiri mchifi nodama moko ndikangonakirwa chete notora bebi yako ndinouya ikoko kwanza ndinakanya soko atimiswe nemboko ko iri kutaurwa nzi yatiko ndinenge chikonenangokuruka basi ndabva nekuchivhiko ko vamwe vabvunza abva nekupiko ondikutsvaga notamba nezvikoko pane wanikuda kutyisa kanyipi yamoko mamoswa zvidoko omene gato dzimori kupiko ndakuda mota naneta nemazuko ndine muvhunzo mudoko zvimataki izvi zvichapera riniko zigore rinoitema rakasvika kunge ndakuda zvemaoko ndinawo manako osvika nekarandiri mujuni yako aita hacha okubaya neko